zvimwe zvacho zvinotosvodesa panguva inoyi. Panapa tiri kuona aiwa rinotrackira muri kuona rechkedini yakamirirwa aiwa nevanhu vari kugokwe kwamuri kuona kunzi panguva inoyi vanhu vari kuma independent celebrations aiwa their food has been delayed nekuda kweroad yakanga iri muddy, sticky and wet. Sandapinda mashoko anobudanjirwa panapa ndobva subscribe like on the bell icon. Timina kukozwa mudanjira chiti chicken in meet to feed Gokwe National Independence Celebrations rally track on the road due to bad weather and poor road network. Panapa zvinyasoratidza kuti nyika yeZimbabwe kana kuri kumaroads ngatimbonyararai, zvimaroads hazvizi zvedu. Panapa muri kuona another picture ramuri kuona iro rema bucket seats amuri kuona akanyatsokuwa zvawo nemanhede akuita chamupidigori chaicho. Panapa vanhu vachiti ndo vision 2030 yacho iyi. Panapa chiitiko ichi ndo chiri kunyatsoratidza kuti ndo stadium yemunyika yeZimbabwe yava ne45 years yawana independence. Zviri kubvunzwa nevanhu kunzi tine kwatiri kuenda here nethis regime. Panapa you are seeing people vatomira zvavo pamusoro pezvidhina instead yekugara pamabucket seats. Kunyange zvakadaro aiwa zvinyatsokuratidza kuti nyika yeZimbabwe aiwa kwatiri kuenda cheko chaiko aiwa hapana. Mashoko ari kuuya panapa achikomentwa navanhu vakasiyana siyana zviitiko zviri kuitika aiwa kuma independence celebrations, and now people they are waiting to see kuti aiwa the regime panguva ina ichakomenta kuti vaona mangwana vachibuda vachitaura vachiti aiwa mablessings ari kuuya kumutungamiri wenyika. Yes, independence mukaona mvura ichinaya kudai so mablessings vanhu vakunyatsokuona kuti incompetence dzacho aiwa dzinotonyadzisa, and these guys havatombonyari. Panapa vanyatsokuona pachena kuti maroads avo maroad networks anyatsoratidza kuti ari purely managed, hapana zviripo. Vanyatsokuona kuti even mastadiums acho they select panguva ine kuri kunaya mvura but vanoselecta nzvimbo kusina kana stadium ringori ground neguruva zvaro. Imbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yemendudza mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.